Harare City Council has temporarily ceded control of key services that include waste management, public transport management, and road rehabilitation to the government in preparation for the upcoming SADC summit in August. Achiperi mushe muri yeZimbabwe tiri kuona kuti aiwa chipata-pata muguta guru remunyika yeZimbabwe rinova reHarare. Apa kuonekwa kuti aiwa Harare City Council yabva yatora kuti aiwa yakutora all the responsibilities ichinyatsokuda kupefecta guta reHarare aiwa vachiprepare for the upcoming SADC summit kuitwa muna August. Sabida mashoko abuda nyungwa muzara nhasi notibva subscribe like otina on the bell icon. Notela inobuda vachinzi government takes over Harare ahead of SADC summit. Vanyora vachiti the Sunday Mail has gathered that assessments concluded that the council, due to capacity constraints, would be unable to independently deliver the clean, safe and conducive environment necessary for the regional endeavor. This prompted the authorities to intervene. As part of the program, 120 new refuse trucks are being procured for use by Harare and other local authorities. Ndo masvika ari kubuda panapa tiona kuti vatora masvika kuti vakomana muguta reHarare vakunyatso kutora maservices ese vachitora marefuse truck vada kunyatso kucleana tsvina yese vada kubvisa zvese marodhi achigadzirwa vachiprepare for the upcoming SADC summit. Vachivatodzai mafungo enyu munoti kudii pamusoro peinitiative kana zvitiko zviitika muguta reHarare aiwa vachipefecta vada kuti SADC isvike zvinhu zvakanaka. Todzai mafungiro enyu noti vamwe vari kuti dai zviri zvo zvaigara zvichiitiwa nyika ingadei yakabudirira. Todzai mafungiro enyu pinda mucomment section medu, musangano subscribe kulike, turn on the bell icon.